nokundipawo information soutungamiriri handiti zvandikutaura panapa ndakazvinzwa mustreet kuti mukomana uyu anonzi aitandara kana kuti anoti panguva yake yokutambudzika kwake akataura kuti ndakapiwa dringi napo ndizvo andakauya ndichita hurukuro izvo ndakazvidza ari mafunga hapana akanyatsonditaurira kuti zvinhu zvakafamba sei umbo wazvo ndakanzwa kuti kune mapurisa akazouya but ndine tarisiro nokufungidzira kuti mapurisa kana wanga akauya 3-4 days down the line mushonga iwe waifanira wakaenda kumalaboratory tese tarest assured kuti wanga uri mushonga here kana kuti it was something else but at the moment handina umpowo nokuziviswa kuti bhodhoro rakatakurwa rine mushonga here kana kuti chii chiripo saka izvo zvese information hatina. Thanks Paul for reaching out. Waita kumuningira ndandiri kukumbirawo kuti iwewe undinaretere side yestory yako zvekare besides zvakataurwa nevanhu ipapa kujournalism tine yatinoti right to reply. Une kodzero yokutaura side rako iwewe vachitaurawo side ravo ravakataurawo vachitaura kuti mufi akati iwopo ndiwe wakandipoizena. Iwo ndokumbira kuti unarete pafeature paipa kuti utanga mukoma Sly rufu rwemukomana wayo rwakamira so isusu tainge tichigarisana so naye naKnowledge asi kusvika zuva raazofa zvakafamba so nyaya iyi handiiziye kana kuti musi wakashaya iwoyo tatiri tese here kana kuti aine maproblems aaimbokuutaurirawo kuti inini zvinhu zvizvi zviri kundinetsa muupenyu ndichazviuraya because pane vanhu vakati vakataura kuti po akati kana ndafa muzonditambira ngoma kana ndafa imimi ndoziva kuti munochema vanhu mugonditambira chiameno chimwe chistaira chaitaurwa naMwambuya so zvinoratidza kuti maybe panga paine masuicidal tendencies anga agara aripo nakudhara so ininiwo ndikungodangu side of your story oitumira iri audio then obva wanitumira picture yako so that ndinoibatanidza nevidhio randiri kuita iroro. Manyaya iyi inyaya yekuti izvo ndakanzi nabhosi enda unobvisa vanhu mudzimba vasiri kushanda vanga vane ma6 years vasingashanda vagara mudzimba sezvo paane production yakuitiwa vanhu vajaira kuita chikorokoza. Ini ndirimember yepolisi hangu muneighborhood toti inonzi polisi sorry saka vanhu ivavo ndakaenda ndibva ndavabvisa pane 2 days ndavabvisa pane 2 days rechi3 ndopari kunzi pakafa munhu. Ini ndanga ndakatokuvarawo gumbo ndakarara kumba handina kukwanisa kufamba. Makuseni ndipo pakazoya polisi sezvo inouya kuarea kwangu inini inouya ichindibvunza kuti zvakamira sei ndipo paikauya ichindibvunza kuti wambonza kuti pane zvaitika here ndibva ndatotakura polisi ndakatoisiya pamba ipapo. Polisi ndibva yandituma kuti enda unondisungira mukomana anenzi Toki ane mhosva yekurwa mukadzi. Polisi ndibva yadzokera ndibva tasiyana nazvo ipapo. Uyezve ndichakumbira kuti vanhu vacho vaitaura kuti pakafa mufi munhu aitaura izvozvo ndiye munhu achaita witness kana nyaya iyi yaenda kupolisi kana takuti takuenda kukoti ndo vanhu vandi kukumbira kana mumavhidhio vacho kana makatora mumavhidhio nokuti vanhu ava kana ndiripo havasi kutaura vari kutaura kana ndisipo nokuti vaitondigadzirira nyaya vatomboda kundiona pafamu sezvo vanonditi ndirodya nemurungu pafamu. Ungataurawo kuti ushamwari hwako naKnowledge wanga hwakamira sei uye mainzwanana sei mazuva ese aya uyezve pane nyaya yandoda kuti upindure yakataurwa nemumwe munhu wokunzi iwewepo wakaonekwa naKnowledge uchidya bota mukadzi wemunhu zvinova zvimwe zvekuti
Mufi akataura kuti iwewe pamwe wakanga wakutya kuti achazotaura zvimwe zvakabudawo izvi. Ndokumbira kuti undipindirewo ipapo. Mukoma, nyaya yemukadzi wemunhu, ndinotori nomukadzi akanaka mutsvuku uno, mwana mudiki. Inini I'm 48 years. Ndine mukadzi akanaka wandotogara naye pamba, anondipupurira kuti ndanga ndiri kumba. Handina kana mukadzi wandodana naye mukombo. Nyaya yekuti aitika makakonfema nyaya iyoyi, amai vake vane chekuita nemwana uyu, nokuti mwana uyu zviri kunzi akabata amai vake vachihura. Pane mazuva vakatomborovana akatiza kumba kwacho ikoko. Saka mwana uyu naamai acho zvanga zvisingagarisana, nokuti mwana ane brains aitonge zvisina kukwana. Baba ava is not biological father vake vaanogara nawo. Saka mwana uyu zviri kunzi there's something chakaitika naamai vake, makabvunza amai vacho chaiyo, vanokuudzai manyatso kuatora iwo kana kuendesa kuCID. Ina mukadzi kana mufanira hatumwe anourura zvinhu mukomboni. Ende mufanira ngoti munhu wese anga angojairana naye, kana enda ingoti akauya kumupa hembe, kumupa chii, kumutengera bhutsu kana amai chaizoziva, nokuti munhu aishupika, aifamba munhu aitanga akura, aifamba bhurugwa rakabvaruka mboro iri panze yese iyi, zvekutoti aitotamba nomwe drive wecombine aiti akauya otamba naye achitumwa kumabhebhi. Kwete kuti inini handitume munhu akadaro ane pfungwa zvisina kukwana. Ndinotoona nomukadzi akanaka inini, ndakatochata. Rufu rwake rwakakushoka zvakadii tisati tasvika panyaya yakutaurwa yekunzi iwewe ndiwe wakamupa poison? Parufu rwake inato zvoita kufonerwa nemukomana anogara mukomboni imomo, tingati chi akaro uyu tsano wemukadzi, toti iye baba wake mufana uyu, stepfather wake, sisi wake, murume wacho ndiye akatondifonera achitowanza kuti mufana uyu anonzi Bechani anotamba mukomboni afa. Ndakati afa nokuti muchindo achari kukwekwewe. Ndakatondifonera Makuseni. Saka Makuseni ndakatorarawo, ndipo pakatouya mukomana anonzi John Ndakaoma achiti tikaunawo vakuru wepurazi, sezvo ndiri mukuru pabasa papo, maneja angasati asvika. Ndobva ndaenda inini parodhi, ndipo pandikataura nepolisi. Polisi ayati tiperekedze unotiratidza pamba pacho, ndipo pandikaenda nepolisi. Patodarika 5 days zuva racho asiwa kumochari, ndibva ndatoenda ndavaratidza, ndibva ndadzoka ipapo, ndibva ndavasiya. Uyezve handipinde mukomboni, handinwe doro, handitombonwa doro kana foja, handisvute. Ndinogara pangu ndega pagomo pane dzimba 2 chete. Uyezve kwaanogara nekwaanogara maybe 700 meters, handitombopinde mukomboni, handine doro. Nguva yangu ndoswera ndichiona TV ndakabva kubasa. Ende uyezve kana makauya mobvunza, pane vafana vandanga ndinawo vanochengeta mbudzi kumunda kuti dzichapinde mumunda mangu kuti dzichadye chibage, vanogara pachihura apa. Vanokuudzai kuti takafamba sei, vafana umwe ane 9 years umwe ane 13, vanokubvunzai kuti takafamba sei, ende takapedzerana kuona nguvai, nekuti vafana vakatoya kumba kwangu 6 o'clock ndakavapa $10 vakaenda vanditengera airtime $4. Vakadzoka $6 ndakavapa dhora vakaenda kudzimba dzavo kwachihuri. Ndakasara ndakarara nokuti gumbo ranga rakazvimbo, until now rakatozvimba, handisi kukwanisa kufamba. Rakatyoka chitamba bhora ndakazodona pamba kumasteps Friday mboma ndikadona. Gumbo rakatozvimba paniya, handikwanisi kufamba, ndotofamba nemota yangu. Kufunga kwako iwo semunhu waunonzi wakabveka uchitombopawo hembe uchita sei uye ari kukunenedzera iwo, personally mufana uyu anokuvengera chii? Inyaya yekuti watibva papurazi here yatingati iye ega pache zvaka akazvinwira poison? Unofunga sei kuti chii chakaitika kuti azonzi afa nepoison? Kufunga kwako iwo, tichipedza hurukuro yedu iyoyi. Pano yaningati pamwe kunyepa kana kuti akataura. Problem iri vanhu vakakireta munhu kana akafa wadaro, but vanhu avatongoti vakireta kuti aurayiwa nanhengi sezvo ndakavabvisa padzimba chete. Hapana nyaya zve aiva aripo ipapo, kana kuti ndichipa munhu mushonga uyu kuti afe ndiyani,
uyezve aiva aripo munhu achitaura kuti ndapuwa mushonga nanhengi ende uye nguvai ende kupi ndiani anga aripo ipapo munhu angazvimwire mushonga nekuti baba wake vanzibva papurazi here nekuti nyaya iyi ichasungisa vanhu vakawanda. Ndini zita rangu ratoshatiswa muarea mese, handitombonwi doro ende handipinde mukombo, ndinogara pangu pega. Kana makauya mutoona ndogara pagomo pangu ndega inini, handipinde mukomboni. Nyaya iyi dzasoenda kufonera emakuseni kuti ndakaona mavhidhiyo yazvo iva vanhu vandiri kuvasuva ndoenda nawo koti ndiwanompowo kuti ndakaisira munhu nhengi, vanompowo kuti ndakabatwa nemunhu ndakarara nanhengi uyo akaona ndakamuisira poison, uye vachiona kuti ndakaisira uyu poison. Nokuti rakambotanga chimbonzi atengerwa drink apa yakunzi poison, saka drink racho ndakatenga kupi ende uye poison racho ndakaitenga kupi, mushonga wacho ndichiuona kupi. Plus zviri kunzi pane mbudzi dziri kufa mukombo. Mushonga wamapotatoes hauraya mbudzi, havaise mushonga unouraya mbudzi nokuti unouraya vanhu, hauise mushonga uri poison unouraya vanhu. Even mushonga wamukanzi maratidzwa parodi isi mafertilizers anomixwa, hausi mushonga. Mbudzi yacho ngaibude pachena kuti yakarasirwa pakati poita umbowo. Kana nemi mukoma munhu angazvimwire mushonga nekuti baba wake vanzibva papurazi here. Even ndinogona kukuratidzai machats andaitaura nabhosi wangu inini, vanhu takavapa notice ye2 weeks mwedzi wapera kuti vamuvhe, ndipo patikazotanga kubvisa vanhu 1 ende uye munhu atotanga kumuvha ndiye uyoyo, havazi vanhu vese mukomboni vakamuvha, ndiye uyo atanga kumuvha akaenda kugara pomukomo wake. Handina kutoenda ndiri ndega ipapo, pamba pai ndakatoenda namaneja wevanhu vautogara ipapo. Takatotaura nemurume ipapo akati ndichamuvha kuma7 manheru, ndobva vatomuvha pakatoenda maybe 2 days munhu opakazonzi afa. Ene munhu makamutarisa uyoyo ngonzi tingamuurayirei chii, kumuisira mushonga kuti aita sei. Ndara ndinoshanda inini, ndinotambira mari yakawanda, ndinoita zvekuchera madhambu, handiite zvinhu zvakapusa kudaro, handine chibage chakawanda, handiite zvinhu zvakapusa kudaro ndara ini. Onzi makatarisa mastatement acho awandisa kana imuri munhu akatodzidza munotoziva kuti mastatement aya ndekufomera munhu. Saka kana ndine nyaya inini, polisi chaenditora tienda kukoti nemawitness acho anga aripo zvobuda pachena. Thank you baba, tatenda. Saka nditumirei picture yenyu ndiise counter yacho, nditumirei picture yenyu ndiise counter yestory iyoyo, irege kusvibisa zita renyu, because munhu wese aingoti po vakatonzi ndipo vanhu vese vakarova maoko ipapo, saka vakapedza zvakuita kunge chokwadi. Mukomana uyu aipenga airwara, regeza inditaure wabereki. Hanzi mukomana aipenga, ainwa maragado, ainwa musombo, aita zvinodhakwa pamusoro inditaure. Ndo zvandiri kutaura izvi hazvina kubva kumapurisa, zvakabva kumhuri. Ndichibvunzawo panapa ndaya kuzobata maoko, handiti ndobva dati aiwa imi michiregedzai procesi ifambe. Munhu kana afa nemushonga kunoitwa postmortem. Postmortem ndio ichataura kuti ichokwadi here kuti munhu afa nemushonga kana kuti kwete. Endodaira kuti vana baba vemhuri ino makanga muri kuchipatara postmortem yakaitwa kana ndisiri kukanganisa. Ndikabvunza baba varipo here kuti postmortem yakaitwa here baba? Ya, tukutaka uya ikatoitwa. Alright.